Say guys for the people. Yo, tikuno kuchigutu. No shamuru kungoona guys. Say Saka bouya kuti tichiboona imba yedu iya. Do you remember pepe patikauya tisiya vana babafarai sorry vana babatanya tichi ndo akumbosara panapa. Saka izvi kutosvika kwatikuti ndinawashi and some other guys vada kuzoya panapa zvakare. Mukuona manje rohwa takazobatanya vachichiudza uya nemukati tichiona guys. Oh my goodness. Yaone. So like pamastatus vamwe vanoti-follow up vane manhingikini number dzangu dzipa WhatsApp vanonatsoona kuti taibuda chiti pakazoitwa zvenhankirani zvemagetsi uya mukati pakaitwa zvetubing dzacho dzemagetsi mukuzviona manje topinda mwino waskirede touya anongozviona saka kunoku vakazouya vakaita nhingikini zvavo zvazvitaka kuti plumbing dzedu tonzodoti dziitwe before plastering yaiswa. Ndo zvandaireva izvi uya padhuze vaoni ndo zvandaireva izvi kune mamwe maclients anoti zvegarinenge ndaplasta ndozochuba hani mochiona manje aya magetsi aya akaiswa zvoplastirwa zvinokwanisa kupinda mukati pane kuti munhu wemagetsi oyo watanga kujojonya imba yedu tasakuti ukuku oyo watanga kurova hatizodi izvozvo right vyaitione kunoku saka izvi zvatomirira kuzoiswa zvose izvi zvinhu zvemaplug what handityama then tobva ipapo hatimboona kuti babatanadii babatanya is nowhere to be found. We have one guys tiripo chigeza iwe we are never but young money guys. I'm so excited to far out yabuda zvakanaka imvura ikatu mune by the way kune pane gisa ine ivhiki ndakutadza ndokutanga ndichazodzoka futi ndokuratidza yapera yose yapendwa yaitwa zvinhu pane zvimastondido zvoda kuti zviitwe munomu kechi uye padhuze apa shamwari vanhu ruchiona plamba wedu vaya vatinoshanda navo vajueti ndo vakaplamba zvamukuona izvi then wauye apa nditi ichanimene kuti ndo chinonzi chikuda ndo chichemba ina ndisivi apa mene kuti chaita ipapapa ivo ndo vanoziva like azvinotuno right. Saka ndizvo zvizvizvi pakarohwa basa varume pakarohwa basa handitiona oya muno mubedroom for the people handiti bedroom muno makatoiswa zvese zvemagetsi maplug what vachida kuisa zvavanoisa wouya panapa zvakare malights edu izvi denga zvichapinda malights zvese izvi then kuno uku panapa ndozvimwe zvezvinhu zvoda kuzomezwa navanhu vachayazisa mafitted timu yedu zvakare kuya saka pachaiswa zvichaiswa pano zvichaiswa matiles ngawana washington vauya washington ndiye leader wedu wenoita zvemauya kuno washington ungogurisa vanhu zvedu shuye mabatire musoro taiuya kuno munoseva vanhu vabatana makachimhanya uya padhize kubatanya kutoti kwazai mashamaneni kufunga mungoona basa kana mukaona Washington vasvika zvinenge zvakuva yafinishi kuona kuti zvaita here chaizvo zvatakaita papulani saka vasvika vakupedzisa kukombera saka ndokutendi rabai munesu tibatei tai munosava waibvunzwa navanhu vaikubvunza kubatanya vaipi wasina kuda kugera pamusoro wavanyanyisa taura tipo isezi hatayazongona basa rasister hiro vari kuita zvinorova vatanya vari kugona rakanakisa plastering yacho havanogona yacho votaura kuti ma230 zvakamira sei mastresha bondi machichi mororo ikataipe plastering hamuna here mazita handiziva isati azviite taura washini vanhu aiwa hatazviona basa rakafamba izvi zvakaendwa izvi hapana chekuwedzera hapana chekubvisa otherwise pamosara kuona yadi yatopendwa
Right. Saka izvizvi vana vabatanya mabuilders vapedza basa ravo rekuti mudhuri wavo wapedza. Saka enda panze muchaona pane septic family ndio yakachuza pesa te septic. Yakachuzwa na Tangutarisa gradient. Alright. Saka itimu yedu futi varadza vakatoti ndovachayasa mafitted what saka ndozoya tichikutaridza ipamwe pachori pakuda kuizvi ndakupesa vacho yavo. Saka apo parikuswawo dhota. Then muno asikuziva kuti because apa ndopanofunga zvema arikushiwa ikokatosukata ati mutaka zvapedza andopashi ungomezha what apadasa matiles manje saka washington avazvokuvamesha then uya ariana ndifanira story apa makanga makatsamwa baba tsamwa yationi pamakatechimangandzi mamangazvo chulai uya kusabira chakabuda mukadira mvura apa timboni apa parisara kuti plamba agogoni iro ndosoka weiro ichichiuya apa tioni chavakagadzira chakaomoka zvesisa vanota chisati chaoma saka apa chakaita chokugadzirwa chokuti chiuya apo chapakutsikikeni saka iri ndo septic redu saka zvimwe zvinozofinishiwa nauyu naplamba orit yakaiswa ichi ndimakachiisa ndo vakarekomenda kuti saichi uyationesa kwati chiri ichi chakarekomendwa naplamba plamba ndiye akaisaka izvi chidesign design ndindakangoziva chakabuda zvakanaka chakabudisa ichi ndo cheuyu enapa mamagofona izvi ndo zviviri chinoinga magetsi ndakazova vhurira ndichivaresera vanozokonera makabva makanga kuti vabude vapapa magetsi paipi yanga isina kukonekwe konekte ikauya inobudirawo vapa iyena ngeyoperera sichazoendepi saka tambo idzodzo tambo idzodzo dzinoramba dziri papa vanongouya voonhangira ndakatotaura naye wemagetsi ndakamuudza kuti apa padzinozotsikirwa neslabu ndasina ichi kuti tikwanise kuvaka ichi because vaizopachera ko plamba zvake zvakapera kumuudza plamba papa ne1 ishi idzo 2 ndeapa ko inde iyi ndepaipi yake yaakaisa yegiza aiwa yemvura yekutepi yegiza ndeiyo inozofira kumusoro kana pazoita complication anozotiudza kuti ndii tobvapo idpc yakazonyanya kusara ichibuda inozokocheka kozi yaita kuti iome inongobva inenge yakufa saka apa wauya apapa ndo chimwe icho chakadhizainwa pai babatani hachiri smart kukusuwai ndinaona sekurubeni uko andoda jojo ti done hai did very well zvabuda zvakabudisa jealous down saka guys mashemani nzosozvo tamirira manje final touch obvious yevakomana vana washington ndo vakupinda vana babatanya vari kubuda honda kuoff muchaona kune imwe next project zvikafambawo musha tiziviwo maclients ndinofanira kuramba tichikoti pamabasa tinongouya kwese hakuna kwatisingasvike everywhere tinouya vana washington mukuvaona vatotanga vakunyuranyura zvinhu zvavo kuda ndo vachatoya kutiwo kutangawo mangwana zvina mberi vanouyawo zvichingodiri handiti ndizvo here tatizve ndimangutanga kuzouya kuno
wasanaonanga aiwa zvichinyatso valambe kabudisa saka isa kuda kungoti zvichipedzisiwa manje kufinishing ndo kwatakungo madi